muri Zimbabwe ainza mashoko otaurwa nafake senator Ccc Tshabangu aiwa vaya vataura mashoko ekuti sezvamuziva pane nhau dzakafamba mazuva apfuura zvinzi aiwa Ccc Tshabangu anokumbira mari aiwa achiti ndozviri pamutemo unokumbira mari kuna Idi mnangagwa yavo inopiwa mapolitical parties zvichienderana nemapefomero avakaita pama-elections emuna 2023 obva aramba ma-allegations iwayo. Samuri Zimbabwe pane mashoko anouya achitaura sarabe namashoko iwayo nokuti drive wasubscribe wolike wotsva on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pano paZVAITWA live kuti anouya achiti I saw an article written by one Simba Chikanza accusing that I approached President Mnangagwa for political party funding. Besides it being a lie, we are the only political party with the required qualifications to receive these funds and no one else has the power to demand the same. Ndo mashoko anaitaura chiti aiwa mashoko akafamba ndenhema asi isusu tisito right yekutonodhimanda mari iyo noti tisi takapefoma saizvozvo. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoita kana Ccc Tshabangu yekutoti ati akakonfyuza vanhu vakatomboti anenge ava kuzvipiringisha nokuti Ccc Tshabangu ndiye aiaccusa president Nelson Chamisa achiti aiwa vaiva corrupt asi iona kuti ndiye ava kutoenda kumari kwacho atoti tisine right yekutonoidhimanda mari iyoyo. Muri Zimbabwe takutongoona kuti Ccc Tshabangu atongori totally against president Nelson Chamisa. Tiudziwe kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Mashoko ataona Ccc Tshabangu pine comment section medu saka ngada kusubscribe kulike nokutina on the bell icon. Tombochona maupdates anokupa pano paZVAITWA live.